Ngamusore mambo. Isisu tauya pano takabva muna January tichiuya pano nenyaya yedu yekuti tiri kutorerwa bhuku rababa vedu nemunhu asina rudzi nesu, nemunhu asina kumbogara baba vake pakafomiwa raini iri anga asipo, ende munhu wachona takapa umbowo tikataura zvinova zvekuti dare rakatozviona kuti munhu uyu haana right rekunge achititungamirira mhuri yedu, ende zvekuuya kwatiri kuita kuno iko zvino tinenge tichingouya iye asingauyi ndokugaiko norwayo hwechifo tichiuya nyange dei tichiuya hedu tichishayiwa mambo nekuda kwezvipingamidzi zvinenge zviripo, asi iye tenge tisingakwanisi kumuona muno. Plus iko zvino zviri kuitika muraini medu muri kuita minana mimwe yekuti minana yachona iyoyo ave kuisa dzimwe n'anga kana kuti tingati zviprofita zvaari kuchengeta munzvimbo medu asi tisina kana rudzi naye. Saka takapira nyaya yedu ikatongwa muno full trial, tikabhadhara mari dzaidiwa nedare dzese, tikasumudza mambo zvekuti mambo vanofanira kunge vari witness kufamba kwatakaita nawo tichivataridza munzvimbo medu nekutivharira kwaanga achiita nzvimbo akasiya ataurirwa namambo zvekuita, but on top of that hapana kana chaari kuita, not even a single chinhu chakataurwa namambo. Instead ari kutoita zvinhu zvitori wese than kumba kwano kune n'anga unoona saka ava kuzotora fushi n'anga dzoda kumba kwangu ikutoandura hazviiti kuti ndifiswe nedhadha riyari nyaya iyi haisi tsva fatini zvinoizira nyaya yamabvuma amusaruro handiti asi izwai munhu ane bhuku iroro iko zvinezvo ndimabvuma handiti ndizvo here ndikubvunza idare ndizvozvo here right. Kana mavhumari ane bhuku iroro akukora here akuwana mari here kudati haana kuwana police clearance, hurumende haitori munhu kuti aite sabhuku iye ane criminal record. Murunza ruya kana ane akambonovharirwa haabvumidzwi kuwanikwa achitungamirira kushayiweyo kana kuita sabhuku mushayimo because mafingerprints ake anenge achiramba handiti ka imi mukamusarurwa kana muri kutoreva kutoti munotoziziva here kuti une criminal record kuti haana akapika pazvavaita zvinozikanwa nevanhu vese vari muno, akatiza kujere zvinozikanwa kubhuruwayo aba kujairos g ane tine criminal record yake tine more than 7 issues dzatinadzo zvakanaka angozati wakatombopika kana ivheni izvozvi as we talk right now mombe dzinongochinjaniswa chingotenderedzwa, asi tikada kuti tizame kuti mune mombe dziri kubiwa muno anenge achidefendwa anenge vachimudefenda vachimuti aiwa vari kutaura zvenhingiri but he is a criminal on criminal anoba mombe izvozvi mune mombe dziri muarea zvoti dzikada kuvhetiwa so dzinowanikwa dzichionekwa kunzi dzimwe dzakatombouya vakagovana nemapurisa taenda kumapurisa kuti tichivatsanangura but anoramba achipara mhosva tisina rudzi naye. unozanya yautauraka inotyisa uri kuti kune mapurisa zvetarapi vakatouya tavaudza kuti mune mombe dzekuba, vakauya vakanditaurira kuti chisiyana nenyaya iyoyo. Mupurisa anonzi Polino avagovana mombe dzekuba, izvozvi mune dzimwe mombe dziri kungofamba but that's not the issue yatavinga. Tiri kuti atitorera bhuku redu tisina rudzi naro, atitorera bhuku redu patakawana bhuku 1957 baba vake vanga vari nowhere to be seen, ende hapana kana werudzi rwake akamboitawo zabhuku mamavhuma werudzi rwake. Ndoda kukuvunzai muchitorerwa bhuku rakatorwa richibva panani? Kune mukoma wangu anganzi Timothy ndianga avatungamira baba vafa. Munhu mukoma anga ari kubhuruwani. Igore ripi? Hatichazivi hedu kuti akanditora gore ripi. Timothy mukoma wangu anoteedzana naye ndiye akapedzisira ari sabhuku, asi baba vangu ndiwo founding, sekuru vangu ndiwo founding. Ava nemakore mangana kutorera bhuku? Tangozoona ongomira achingonzi sabhuku about nyaya iyi ndi last year takatichuya kuzomangara nyaya iyi zvikanda zvavaera kwete tinoziva mai kubvira mai vati ndovauya kukeya, saka ndivo vatinoti sabhuku uyezve imi hatigoni kutongana nemi
nokuda kwokuti imi munenge muchiti muriwo kwamusarurwa. Isu tikati kwete, isu tichibva mamunira tanzi kunodikwa bhuku risina parinogara tikanowana nzvimbo pakati pachiyaka nakotoza. Isusu tupa zvedu zvinoti musabvi munyaradzi Hamsati vatipindura mubvunzo wangu. Ndiri kuda kunzwisisa kuti makatorerwa bhuku iri riine zvava nemakore mangani mavhuma atora bhuku iri. Inini ndakabuda basa gore rapera ndorandakasiya ndaisenza kudomestic kuagriculture and plantations workers union. Mukoma wangu akabudawo basa gore rapera paseri iye amene kuti tangozomuona usimungaitindisa bhuku but haana baba vake vakauya muraini medu mirai kani andingani sabhuku ndiani first sabhuku ndisengwe baba sekuru vangu pa 2 years ago anga sabhuku ndiani iyeyo zvivo ndiangai kuzvitisa bhuku zvese zvamukutaura indiri kuzvinzwisisa nditika because pane time yaakambosvika mazuva ndakanga ndichauya kudari handiti kandisekambozodii nyaya yamavhuma ndinongo ndakamboingetinisa asi ndakanga ndinombudzo unoti ari cleared here kuti ashandire sasapo wakapuwa mvumo here haangagoni kukirwa because he is a criminal. Zvakanaka saka nyaya yatiri kutaura panapa kana yakamira yakaita sai inini baba munini wekuenda kuuk vasati vaenda vakataura kuti ndawana index number yamavhuma, ndawana index number yasabhuku mutero, ngavaende kumafingerprints. Vanhu ivavo vachibva vaenda ndokuenda nemafingerprints avo kuclearance ndokutsoka ari cleared. Mambo vachibva vaita process yemapepa emasabhuku avo. Ndopandongoda kuti muzive. Ndi mambo wavapengu varipo. Izvo. Yes. Zvakanaka chinzwa kana ari cleared vakanzi havana criminal record handiti havana kumboseva prison term. Saka tichikutaura tichiti iko zvino iye mavhuma iyeye namusarurwa chiini chiso kuva kwii ava vanoita namukoma nemunin'ina. Mukoma nomunin'ina. Saka uyo ari mudiki upi wacho uye mavhuma. Saka ndivana musarurwa zengwa ine musarurwa. Saka mubvunzo wangu ndowokuti kana vari vana vanyamunhu vanogona kukwidzana usabhuku handitika unotorwa here nomudiki kana nomukuru? Usabhuku unotorwa nemukuru. Anoombera mumwe iyo tikatora mavhuma nouya anoombera mumwe pachivanhu chedu chokuti ndiani anoti makadii mumwe mudiki. Saka iko zvino kana vakaenda padare mukuru unonoita sei? Dare rasabhuku anonyarira achitongwa nomunhu unoyarira tongwa nomunhu makapindi ndonyaya iripo kana auya akawana polisi CID clearance zvakaitwa nachief vakaenda handitika mubvunzo wangu uri kuwauzwa pakuti zvino kana akapuwa clearance da vanga vasingazitoni clearance yecriminal record yavari kutaura asi tinozova nomubvunzo unongoti koiwo tikavagadzika apa papa unouchira mumwe ndiani tikangowana unouchira zvafa nyaya isikuuchira mumwe kana ndichida okupindura ava vataura kuti vakavasipo ava baba handiti ava varivo
saka uyo wakangoita advantage kuti hapana paka pasina musha waisara usina saka wosiuya zvivaridzezvi ndo saka ndichitoda kupaitakiria kuti saka nyaya iri pachena inoda mavhuma kuti agare apa chete hakuna musha unotongwa nemuduku mukuru aripo unongoda kuti ogara apa oudzwa kuti nyaya yamakaita haigoni zvaugoni kuti iwe utonge mukoma ari mupenyu kana kuti mukoma agara apa uri kuti chii uri kuti mukoma chii saka nyaya iri clear kaingoda ngoti mambowo ngave musi wa18 mazizwa yoperera pano chamunongoita munongomuudza kuti zvaziva mavhuma avo sakukwadzi uyai imungotungura samba iko kana akanzi akapuwa samba akaregera kuuya sekuregera kwaanga achiuya kwaanga achiita adaizwa kuno kwamambo wanga asingauyi anditika birai munzeka kana anga asingauyi icho chochoto achikonzere chekutoti tomubvisa mangwana mazuva pasina kana danda seipo For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.